vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, I am a graduate, uye zvekare ndakadzidzawo muno muSouth Africa, both from secondary and as well as university. Ndakazodzidzira muno muSouth Africa. So mukoma nashi ndakati ndagraduata paya kuti ndinge ndichiwana basa mukoma, basa raramba kutamba. As for now ndava kutongoshanda zvangu in the construction industry. What hurts me mukoma ndezvekuti basa racho iro randakaendawo kunodzidzirawo kuuniversity, I should have gotten a job, but kana ndakazvitarisa, kana ndikatarisawo vamwe vose vandakadzidza navo, the majority of them they got jobs, but inini mukoma, the problem that happened to me is that ndakazoti ndava kuuniversity, that was when my mom and my dad, then they started fighting a lot. Saka baba vakabva vazoramba amai, vakati varambana kudaro, then baba vangu vakabva vazotora umwe mukadzi. Saka mukadzi uyauya manje ndakabva ndazonetsana naye ndichimuti you are a home breaker. Ndakatoita zvekufona pandainge ndichiri kuchikoro, ndokubva angodropa call. Ndakazoti ndadzoka when I was on my schooling holidays, takabva tazongoramba tichingonetsana kudzamara. Mukadzi uya she is also from Zim, akabva ati tikuda kuona kuti chacho chauri kuendera kuuniversity ndechipi. And many years later ndinoona zveshuwa kuti hapana kana chandakamboendera kuuniversity. As you know kuti munomu muSouth Africa mune ma-opportunities akawanda as long as uine ma-papers ako. Baba vangu vane chitupa chemunomu mukoma, even though inini ndakazouya kunoku when I was all grown up, but ndatova nechitupa chemunomu, but still I can't even get a job. Mabasa andinongowana, the job offers anenge ari mabasa aya ekuti unyatsokuona kuti with the level of education that I have, I cannot have this kind of a job. Ndakambotanga ndicharamba kudzamara ndaona kuti still hazvina kana zvazvinomboshanda, ndokubva ndazotanga kushanda in the construction industry. Ndakatotanga kutoshanda sadhaka boy, but right now hangu ndava nemishando yemaoko yakati kuti yandakadzidzira. If you look at my stepmom, she is using my father. We can't even get close to my father anymore. Kana ndikaenda kumba ndichida kuti ndinge ndichimbotaura nababa, ivo vanenge vangoripo, stepmom vangu vanenge vakangogara vachida kunzwa kuti what exactly do I want to say to my father. Izvezvizvi baba vakamanikidziwa kuti vange vachienda kunovaka kumba kwavo ivo stepmother vangu ava. So we can see kuti she did bewitch our father. Saka zvinondirwadza mukoma, and I don't know kuti baba tingavasunungurawo sei. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvose zvainge zviri ball between inini nefriend yangu. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti all of a sudden vakabva vazongosiya graft, ndokubva tatoona kutoti ko vanhu zvavatobudirira, and this is what we did inini nemukadzi wangu. Saka tainge tichigara tose pamba pemurungu uye tichishanda tose, but mukoma nashi takabva tazongonzwa vanhu vakutoti vainge vachitoda kutosiya basa. Vakabva vasiya basa paya. Mazuva ekutanga takabva tafara because mukadzi wangu aingogara achingoti ko wadii wataura nemurungu wako, then hanzvadzi yangu yobva yauya yobva yazotanga kushanda. Saka ndakabva ndazotaura nemurungu mushure mekunge friend yangu asiya basa. Tsano vakabva vazouya tikabva tatanga kushanda natsano, but patakazonzwa manje zvichinzi friend yedu uyu nemukadzi wake vainge vava kutorarama kaupenyu karibo, ipapo ndobva takabva tazobatwa nemweya wegodo neruvengo. Inini hangu ndiri munhu wekuti yes, I can feel jealous kana munhu akaita zvaanenge aita muupenyu, but mukadzi wangu manje iye she can even be willing to take even a step further, because ipapo akabva azoti one day akadzoka aine zvimwe zvibhodhoro zvimishonga zvaainge akatenga mumachinese shop. Ndikabva ndamubvunza kuti naiwe ko zvinhu izvi ndezvei, akabva achongoti ainge achida kugadzira name hidden. Ndakabva ndangonyarara the first day munhu
akaita zvaakaita akafukira mishonga yaiya achitaura mazita avo. Then mangwana acho ndakazongoramba ndichingomubvunza saka mukuzonotaurirana iye akabva azonditi ainge akaudzwa nevamwe madzibaba because our mafriends edu ava kwainge kuine kumwe kuchechi kwavainge vachienda, saka madzibaba vacho ivavo ndo vainge vachitungamirira suwe racho iroro. Saka takabva tazoudzwa kuti hanzi mafriends edu awa vainge vakaudzwa namadzibaba vaya kuti pamunosimuka vamwe venyu ava hamufaniri kuti munge muchizovasiya, munofanira kuti munge muchisimukawo navo. Saka pandakanzwawo nyaya iyoyo ndakabva ndabatikana ndikabva ndati munhu wandainge ndichitofungidzira kuti he is my best friend but kana munhu atoita mari anobva atongokukanganwa. Ndo pandakabva ndati munhu madzibaba munhu ngaasotwe kuitira kuti ange achizivawo kuti mangwana kana ukabudirira unofanira kuti unge uchizosimudzawo vamwe muvhu sekusimudzwawo kwaunenge wakaitwa muvhu. Zvadaro mukoma takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichitenga micheka mitsvuku, ndokubva tatenga micheka ya mitsvuku tikabva tanzi tinge tichitenga zvekare nemicheka tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichitenga micheka mitsvuku nemicheka michena, ndokubva tazouya nazvo takabva tatenga mimwe mishonga yakasiyana siyana. Ndokubva tazonzi taifanira kuti vanhu ava tinge tichivatuka, saka tichivatuka tainge takapfugama pamicheka iya mitsvuku. Takati tapedza kuita izvozvo ndopatakabva tazonzi zvinhu zviya taifanira kuti tinge tichizvipisa. Mushure mekunge zvinhu zviya tazvipisa ndopatakabva tazonzwa kuti friend yangu ainge akaita accident vachibva kunotenga motikari, but mukadzi wacho iye ainge asimo mumotikari imomo, ainge akaenda kunotenga motikari iyoyo neumwe uyo ainge ava best friend yake. Vose vari tu vakabva vafira pasport. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Eive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo mabavo mazuva ano unotoshaya kutoti wacho achaita best friend yako angava ani. Asi ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So mukoma zvakaitika ndezvekudai. So tichiri kukura baba vangu vakaponda munhu uyu ivo vakazoti vainge vanetsana naye mubhawa, saka vakati vanetsana naye mubhawa ndokubva vazosiyana naye because ainge avakurira pasimba. Ndokubva vamusiya paya akabva azotanga kuenda kumba kwake. Saka akati atanga kuenda kumba kwake then shamwari yavo avo vatainge tichingoti bamunini because vainge vari very close kuna baba vangu. So ivo vakabva vachizotanga manje kutevera murume uya ndokubva vanetsana naye. Baba vainge vari mumashure nemotikari yavo, ndokubva vazodhuma munhu uya nemotikari vakabva vazomutora vakamuisa mumotikari. Vakabva vazotanga kumurova vachimurova kusvika azofa. Mushure mekunge vaona kuti munhu uya ainge afa ndopa vakabva vazouya pamba. Vakauya pamba baba vari very confused. Apa amai vangu vainge vari bhinya because amai vangu vaitombopota vachitoenda vachinonotenga nyanga dzenzou nenyanga dzezvipembere. Saka vainge vasina kana saka amai vangu vainge vasingatombotyi because nguva zhinji pavaidzoka vaitotudza dzimwe nyaya dzainge dzichityisa, vachitotudza kutoti dzimwe nguva pavaitombofamba mumasango vachitsvaka mapochers acho aizovatengesera nyanga dzezvipembere. Hanzi vaitomboona kana vanhu vanenge vakatofiramo mumagame park memia. Saka amai very fast vakabva vazotimutsa tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichigezesa baba maoko uye zvekare tichigezesa bamunini vaya maoko. Saka tikabva tazoenda tikabva tazonotora mvura. Amai vakabva vapopota vakabva vazosimuka vakabva vaenda mukitchen vakadzoka vakabata fresh milk. Vainge vakabata fresh milk ndokubva vazondituma kuti ndinge ndichienda kunotora crate remazai. Ndakabva ndazoya nemazai. Amai vainge vatotora rimwe zidish. Vakati vatora dish reria vakabva vati baba vangu vainge vachifanira kuti vange vachikurura nhumbi dzavo dzose. Baba vakatomboita sekunge vainge varamba vakabva vanzi naamai vaisafanira kuti vange vachinyara. Saka nhumbi dzavo dzedziya vakati vadzikurura then dzikabva dzaiswa pasaiti. Baba vangu ndakavaona vakashama. Amai vakabva vazonditi inini ndaifanira kuti
ndinge ndichigezesa baba. Ndakabva ndazotora mukaka uya ndokubva ndatanga kugezesa baba, ndakavagezesa maoko, ndikabva ndavagezesa makumbo avo, uye zvekare ndichivapwanyira mazai mumaoko nemumakumbo. Ndakati ndapedza kudaro ndikabva ndazonzi ndinge ndichivadira mukaka, but ndakatanga kuvadira mukaka uya mumusoro, then vakabva vazonzi vange vachibuda mudhishi, vakanzi vaisafanira kuti vange vachizvipukuta. Vakabva vagara pasi vachimirira kuti vange vachioma. Amai ndo pavakabva vazotora zambia vakazopa baba kuti vange vachimonera zambia riya. Zvekare bamunini vakabva vazonziwo naivo vaifanira kuti vange vachikurura nhumbi dzavo. Vakabva vakurura nhumbi dzavo dzose, but bamunini by the time pavakazokurura nhumbi dzavo, amai nini mudzimai wavo ainge asvikawo nemwana wavo, saka ndiye akabva azogezesawo baba vake. Akangoitawo izvo zvandainge ndakaita. Then takati tapedza kudaro ndo patakabva tazonzi tose taifanira kuti tinge tichipinda mumotikari. Takatsikirirana mumotikari meya. Amai vangu raivabhinya mukoma, handidi kana kumbokunyeperai, because vakabva vazotiti tinge tichitora mazicardbox uye zvekare nemasaga. Ndokubva tazoenda tikabva tazonowaridza macardbox aya nemasaga kubhuti, ndokubva tazobatirana chitunha chemurume uya ndokubva tazoisa chitunha chaichiya kubhuti. Takati tapedza kudaro amai vakabva vazodhiraivha motikari. Vakadhiraivha motikari kuzonosvika vachienda nesu musango, ndokubva tazopinda mune rimwe purazi. Vakasiya vapaka motikari kuseri kwerimwe zimuti rainge ringori pasaidi peroad. Ndokubva tapinda mupurazi muya tikabva tazotakura chitunha chiya tikabva tanochisiya musango muya. Ameno amai zvavakaita vachitaura vachingozevezera. Ivo amai vaitorakidza kuti this was not the first time vachiona panopondewa munhu, because vainge vasingatombotyi zvachose. So takazoti tadaro ndokubva tazodzoka kumba. Usiku hwacho hatina kana kumborara. Then ivo amai vangu naamai nini vakabva vazotanga kuwacha hembe dzedziya dzainge dzakapfekwa especially nababa vangu, because ndo dzainge dzakazara neropa, dziya dzainge dzakapfekiwa nabamunini dzakabva dzazopiswa. Saka hembe dzababa dzakati dzawachiwa, ndokubva saka hembe dzababa dzakatongoita saka hembe dzababa dzakati dzawachwa paya, ndokubva dzazoomesewa mukoma. Dzakaainiwa hembe dziya kusvika dzaoma. Apa tainge takabatidza hita tichiti iya inenge yapedza kuainiwa yobva yamboendeswa pahita kusvika dzaoma. Mangwana acho akazoti asvika, ndipo amai pavakabva vazoti tinge tichidzokera kuya uko kwatainge takasiya chitunha. But that time patakazodzokera kuya hatina kuzopinda zvekare mupurazi muya. Takangoti taburuka motikari tiripo pasaidi peroad. Amai vainge vaine zvigubhu zvefresh milk, ndokubva baba vangu nabamunini vakanzi taifanira kuti tinge tichivagezesa maoko avo zvekare, ndokubva tavagezesa makumbo avo. Takati tapedza kudaro tikabva tazogezesa vana amai vedu. Then isusu manje takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizvigezesa maoko, but tichizvigezesa maoko kudaro tainge tatogara mumotikari, ndokubva taburitsa makumbo edu panze tikabva tazvigezesa. Tapedza kudaro ndokubva taburitsa maoko edu, then ndokubva tazvigezesa. Amai vakabva vadhiraivha motikari tichidzoka zvekare kuHarare. Zvino takazoti tadzoka kuHarare, then musi wacho iwoyo pane umwe garden boy ainge ari gardener wabamunini akabva azodanwa pamba pedu. Ainge akaita wechikuru, ndopaakabva azopiwa hembe dzababa kuti ange achipfeka. Saka iye akazoti ainge achazopfekera saka akatambira hembe dziya zvekare ne600 US yaakapiwa nababa vangu. Akati maita basa, ndichati kana ndasvika kumba ndobva ndazopfeka. But vakabva vazoti aifanira kuti ange achipfeka, because vainge vachida kuona kuti hembe dzacho dzainge dziri correct size here. Ndokubva atoenda kutoilet akabva anopfeka. Akati apedza kupfeka kudaro ndokubva vamuwedzera mari, ndokubva atonzi aifanira kutoti ange achitoenda kumusha nabamunini. So akabva awedzerwa zvekare imwe mari. Ainge achingopiwa mari, havana kana kumbomupa mukana wekuti ange achienda kunorongedza zvinhu zvake. Ndokubva tatomuperekedza murume uya tikatoenda naye kuMbare. Baba vangu naamai vakanyatsokumeka shuwa kuti takazobvapo paMbare paya, mushure mekunge bhazi raainge
rakwira rasimuka ndokubva tazodzoka zvedu kumba. Saka bamunini vakabva vazofonerwa zvichinzi murume uya paakasvika kumusha kwavo hanzi akabva azotanga kunwa doro. Saka akabva achizotanga manje kupenga. Idzo hama dzemurume uya dzakaudza bamunini dzichiti dzainge dzichifungidzira kuti zvimwe kuda ainge aroyewa because akangoti achisvika kumusha kwavo ndokubva atotenga mombe. Saka vakangofungidzira kuti zvimwe kuda pane vainge vaine godo avo vainge vamuroya, but isusu tainge tichitoziva kutoti ainge apengeswa nei. Usiku hwacho ihwohwo ndopavakabva vazofonerwa vachiudzwa ivo kuti garden boy wavo ainge asungwa and ainge achifanira kuti ange achizounzwa kuHarare because ainge achikonfesa kuti ainge akasiya akaponda munhu kuHarare. Ipapo pandakanzwa nyaya yacho iyoyo ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova kuti baba vangu naamai vangu vava kutosungwa. Munhu uya achatotaura, maybe akationa tiri busy tichiisa chitunha mumotikari but akazoti aunzwa kuHarare. Baba vangu nabamunini vakabva vaenda kupolice station kuya to their surprise vakabva vatoona murume uya achitokonfesa, achitoseka, achitoti ndiye akaponda munhu, achitoti ndoda kuenda kunovarakidza mapurisa aya kwacho kwandakasiya chitunha chacho because ndakamuponda ndikamutakura ndikanomusiya musango. Akabva azotakurwa, saka akabva azotorwa ndokubva azoendeswa kuya kwacho kwaainge achiti ndo kwaakasiya chitunha in that same farm Mukoma, ndo kwaakatoenda nemapurisa akabva atovarakidza chitunha. Saka murume uyu akabva azotongerwa life in prison, but nezera rake I think kuti murume iyeye akasotoshayika kudhara because zvinhu izvi Mukoma pazvakaitika inini ndainge ndichiri kuma 13 years. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. I think the right thing to do is to confess. You have to confess to find people to confess to, so that nyaya iyi inge ichionekwa kuti ingafambiswa sei. Asi zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine dambudziko rangu iro randiinaro, so I don't know if it is a confession or what, but inini ndiri kushandiswa nababa vangu. Baba vangu Mukoma kusi kunzi vane mari and ndinotogara ndichingozvibvunza kuti but why baba vangu vakatora mushonga uyo unotambudza vana vavo yet ivo vachitotambudzika. Handiti izvezvizvi tingadai tichivachengetawo semachengeterwo anoitwawo vamwe vabereki vane vana vari kuno kuSouth Africa, but hatikwanise kuti tinge tivachengeta. Ungachengeta here munhu ari kukuroya? Saka ivo baba vakatombobatwa kuti ivo vane zvinhu zvavo zvavainazvo and havana kana kutombogara varamba. And baba vangu ndo zvandinovadira, havarambe vanotokuudzai chokwadi kuti vana vangu inini ndakakanganisa, but kana paya mukazoti handei munge muchienda kunorasa zvinhu izvozvo, ndo paunobva waona kuti ukama uhwo hunenge huri pakati pako nababa hunobva hwatopera because ivo havadi kuti zvinhu zvacho zvinge zvichiraswa. Vanobva vati kana mukandirasira vana vangu munoda kuti ndinge ndichiita sei, ndinozochengeterwa nani musha wangu. Saka ivo kana vakafunga kuda kukuudzai chokwadi vanototi ini ndakaenda kumuzarabani uko ndokwandakaenda ndikabva ndanopiwa mishonga yangu yandakanzi ndinge ndichienda kunocherera mudanga uye zvekare ndinge ndichizocherera panapa pamba, ende vanenge vachitonongedzera kuti apa ndopandakaucherera mushonga wacho unondichengetera musha wangu. But nekufamba kwenguva mushonga uyu wakabva wazopanduka mushure mekunge amai vabata zvinhu zvavainge vasingafaniri kuti vange vachibata. Amai ndokubva vazorohwa nemheni. Amai vakarohwa nemheni Mukoma. It was not even during the raining season pavakarohwa nemheni ndokubva vafa. Saka zvasangana Mukoma kuti mumusha mutori nemweya wengozi apa at the same time baba vangu zvinhu zvavo zvakavapandukira. Inini Mukoma nditori nedambudziko rekuti ndinogara ndichingonzwa mudumbu mangu umu munogara muchingorira kuti kururu. Saka kwose kwandinofamba ndichizamawo kuti ndinge ndichibatsirwa ndinotoudzwa kutoti hanzi baba vangu pavanorara neni ivo vanosiya maspams avo. Saka maspams avo awo ndo anondikanganisa uye zvekare akatokanganisa chibereko changu a very long time ago. Ndinongorara nemunhurume Kahwani tinobva tatorambana because anenge ava kutondisema.
Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, very sad, what a sad story. Yeah, zvakangoma hazvo vedu we.